Vadikani, mufaro wangu zvakare kusangana nemi pane rimwe zuva, rimwe vhiki, rimwe gore, imwe nguva, chiringazuva chedu chichingonguvaira. Ndinokutendai nokuramba muchingoteedza dzidziso dzedu. Tiri kudzidza zvakawanda kubva kwamuri, tinovimba kuti nemiwo muri kudzidza zvakawanda kubva kwatiri. Asi tisati tapinda muchikamu chedu chanhasi, regai ndipe kutenda kwakaperera kune vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Vadikani vatariri nevatereri, nedandemutande zvinoendeka. Nyaya yedu yatadzupura nhasi ndidzo tsumo dziye zvakare dzatinotaura kuti vakuru vedu vaitaura vakawanda asi vachitaura zvine udzami. Ndozvatiri kuedza kuenda tichiita sekurapanura, sekutsanangura, sekudini asi tinofambirana nenguva. Tinoda kuti nyika yamangwana izivewo kuti zvinorevei, zvinofambira apa, zvinodini. Nhasi tasarudza yekuti chindenda hachivake musha. Chindenda hachivake musha. Zvazvinongoreva chete kuti kungotedzera tedzera hazvina zvazvinokuvaka. Kungoteedzera teedzera. Kana tikakanda kazwi kechirungu, vamwe vanoti vanoteedzera nepeer pressure. Zviri kuita kungoti chaitwa nemumwe wongoitawo gurumwandira kuti aiwa ndozviri kuitwa nevamwe mazuva ano ongopindawo mazviri. Asi mubvunzo nedzidziso yevakuru vedu yaiti zviri kuitwa nevamwe mazuva ano, zviri kuitwa nevamwe nguva ino pachikamu chino, iwewe zvine ukama newe here? Iwewe zviri kukubatsira here? Iwewe zviri kukusumudzira here? Zvine zvazvinoreva here kwauri? Nekuti umwe munhu ukamubvunza chaizvo kuti asi izvozvi manga mazviitirei? Unzwa ai ndangoitawo nekuti mafesi angu anga achiita kana kuti ah, hama dzangu dzanga dzichiita kana kuti asi iweweka semunhu. Dzidziso yatinopanana ndeyekuti munhu wese, munhu wese, ini neni ane kaundega. Kana ndichiti kaundega ndikakanda kuchirungu zvinongoreva kuti munhu wese ane ka uniqueness kake ega kasina mumwe munhu kanongozikanwa naMwari naiye. Pada kana iwewe dzimwe nguva hautoziva kaundega kako kuti kauyi kandiinako ndekapi. Dzimwe nguva unotonzwa vamwe vachiti aiwa imimi zvamunozoita zviya zviya hazvina kunaka. Utobvunza kuti ndinoita sei? Onzi aiwa munodaika mugoda kuti hoo saka munhu wese ane kaundega kake kunyange vanozvarwa vari mapatya matwins kune mamwe anonzi maidentical twins ekuti ukavatarira kudai hauoni musiyano mhino dzavo dzakafanana mazino avo maziso mafambiro nezvese asi ipapo munhu wese pauviri ipo paya ane kaundega kake Saka nhasi ndokatinoda kuti titsamirane nako kuti mukaundega kako ikako aka uri kurongeiko muupenyu nekuti vamwe vakuru vanotaura kuti hanzi fungira mwoyo rwendo rwembwa. Imbwa kana ichifamba haitaure kuti ndiri kuenda kupikwa. Munotoona ichibuda dikita pamarutwe apa ichimhanya rurimi rwuri pa asi haikuudzei kuti iri kuenda kupi. Asi isu takasiyana nevanhu. Tinofunga nekuronga zvinobata mhuri dzedu, zvinobata nharaunda, zvinobata makereke, zvinobata nyika yedu. Saka marongero angu inini, kaundega kangu kaye ngakandibatsire kagobatsira iwewewo. Kamoto kangu kari kupfuta kekuti kana kapfuta ndakakabata ndokupawo iwewe wogoka kamoto ikoko nekuti iwewe kana kamoto kako kakadzima paundega wako Pa uniqueness yako kana isinai moto zvinoreva chete kuti kwese kwaunoenda uri kuwedzera rima kune vamwe nekuti hauna moto wekuvatapidzira. Vazhinji vakabatwa vakapinda mumajeri nekuteedzera kuti ah ndozviri kuitawo vamwe woita. Vamwe vanenge vachiba asi vachiziva mabiro avanoita vaine zvikonzero zvavo. Hatisi kuti kuba kwakanaka Ndiri kungopa semuenzaniso nekuti iwe unongotiwo piripiti ipapo woti aiwa zvinhu zviri kubuda mukoto, aiwa mukoto wacho wakanaka chaizvo, aiwa haa zvanzi zviri kuita mari yakati, waendawo kumukoto amai Nhiya. Saka senguva inouya takatarisa nekisimusi nemafaro ekisimusi neegoredzva waendawo ikoko wamhanya wazodii ukati ndizvozvo zviri kuitika mazuva ano. Dzinoswera dzachena nekuti waita chindenda. Achimbovaka musha, achimbovaka musha. Ndoenda kune mhuri dzedu, vana vedu, vana mai vedu vari muwanano. Wanano newanano ine kaundega kayo. Ine kaundega kayo. E, zvingafanane kunzi haa madzimai anoroorwa nevarume vavo, varume vanoroora vakadzi vavo vozogara mumisha yavo, asi zvinoitika zvakasiyana. Saka ngatiregei kurasika kuti ini ndine shamwari yangu yakati zvakati zvakati nekuti shamwari yangu yakati yakati. Ehe tinoteererana paushamwari hwedu asi dzimwe nguva zviri kuitwa neshamwari yako hazvisiwo zvinoda kumba kwako. Ungave murume ungave mukadzi. Makudziro atinoita vana vedu mhuri dzedu. Vamwe vana unotonyatsonyara ukaona mhuri sokuti vanhu vanenge vachingobvunza vana vani kweivavava nekuti vanoziva kuti kunobviwa ndiko kwakafumuka kunobviwa ndiko kusina maturo ndizvo saka vanhu vachibvunza kuti vanombori vana vani hazvirevi kuti munhu anenge achida kuziva id yababa wako namai yako kana kuziva kuti munogara papi kana chii asi mubvunzo iwowo ukataurwa nehasha kuti vanombori vana vani kweivavava zviri kuratidza kuti pane chindenda gurumwandira pane zvimwe zviri kuitwa zvisina musoro asi kakubvunza zvakare ikaka kakabvunzwa nemwoyo unofara dzimwe nguva vana ava vanenge vagonesesa unonyatsonzwa munhu achiti haa vana vaniko ivavava watonzwa musiyano wavo kuti vatoita zvakasiyana nevamwe zvakanakisa vakuru vanotaura vachiti zano unopangwa uine rako kurakidza kuti iwewo mupfungwa mako umuka umu une zvauri kufunga inini ndikakuti ngatiendei mangwana kwamutare kunyange tanga tichida kuenda tese kwamutare iwe uri kutaura rwendo ini ndiri kutaura rwendo ndikangoti handei mangwana akakuseni nokuti pane zvakadai pane vatoda kupfuura nako pane zvakadai iwe wangoteedzerawo kwatingati kujoinira kunotaurwa nevadiki wangoteedzerawo pamwe hausati wagadzirira pamwe nemari yerwendo hauna pamwe nekunopekunogara hauna unonotambura ikoko unonotambura ozvipa upenyu hwawanga usingade pamusana pekuteedzera vamwe hamusati mamboona kuti vamwe vakaenda kunoshanda pabasa pavasingade nekuteedzera vamwe vamwe vakaenda kunogara kwavasingade kunzi aiwa ini shamwari dzangu dzese dziri kuglenview vakanogara kuglenview ivo vasingade kugara kuglenview vamwe vakaenda kunogara kana kumarondera kunzi aha ndokune vandakadzidza navo vamakadzidza navo hamusi havasi imimi iwe ndiwe ini ndini avo ndivo asi munongoziva zvatinoita kamazuva ese toramba tichingotarisa shamwari dzedu dzinenge dzichitandadzana nesu tinokutendai mukutandadzana nesu imomo regai timboona kuti ndaanani tichikwazisana nokupanana mutonhoro e, pano pane shamwari yedu iri kuti taurai meki ndio zita rake taurai meki chokwadi mike samba watching you and learning in australia oh well done well done taurai tinokutenda wakadiiko kuaustralia ikoko vana vedu ivavo asi vari kuaustralia asi vari kunyora mutauro wekumusha wakatwasunuka tinokutendai ndokwamuri kakuenera kwamuri kushanda tinotenda panapa tina shepard mangondo hanzi ndiripo aiwa ndinokutenda mwanangu kana uripo ipapo toramba tichingotandadzana hazvirevi kuti vatinenge tisina kuverenga hatisi kuvada tinenge tichingoti tikambotora vamwe vashomanana tombokwazisana tombodini asi tichifamba neupenyu hwedu tichitaura zvatiri kutaura pano chindenda hachivake musha vamwe vangazive tikasakazwi kechirungu kuti copycat anongokopa zvataurwa nevamonzi ehe me too chataurwa me too and me too changotaurwa and me too and me too rwaunge rwiyo rweshiri ndozvadii nhai he munhu taura zvako zvaunoda ndizvo zvauri kuda here isusu vechikuru nevatariri vemhuri nevana vedu mudzimba umo vati kurei tinobatsira vadiki mazano nekuti dzimwe nguva vana vadiki vanoda kupetwa hamusati mambonzwa mwana mudiki achitaura kuti handichada chikoro ndakuda kunosenza uri mugrade ananzi ndiri mugrade 4 ari mugrade 4 anoshanda basa rei mwana mudiki asi ari kuona vamwe vanhu vese vari kuenda kubasa akutofunga kusiya chikoro ndozvatiri kuti chindenda hachivake musha vamwe vanonogara kubhawa haanwe doro hapana chinomunakidza kubhawa hakuna chinomutandadza ungonzi hazviiti hanzi hanzi aya murume anosvika kumba na6 hazvibude hazvibude. Ko kana wasvika na6 wasvika kumba kwako kumhuri yako zvakaipeiko? Nokuti vari kuenda kakubhawa vari kunotandadzana zvavo pamwe vachinwa zvavanonwa pamwe vachiita zvavanoda kana kuti vachitenga zvavanoda kunotenga. Iwe haunwe doro waenda wangogara chete. Haunzwise tsitsi here ikoko? Hausiririse here ikoko? Chindenda hachivake musha. Asi kana uchienda kunotenga zvaunotengawo kana kunodiniwo kuna kana vamwe vanoenda kunotengesa vakanzwa vamwe kuti vari kuenda kunohodha kwavari kuenda kuMozambique kunohodha ndikapa semuenzaniso ivo vaendawo havasi kutomboziva kuti vari kuda kunotengei havasi kutomboziva kuti vachazotengesera ani saka isi tiri kuti chindenda hachivake musha nekuti waenda ikoko hauna chawanga wafunga wasvika pamwe waudzwa kuti haa isu tiri kutengesa zvakati asi hazvizvo zvawanga uchida pamusoro pekuti waapa nzvimbo wakungotenga wauya nazvo hauna kumbotsvaga watingati bhaya hauna mutengi saka wateedzera vamwe chete ndo paunopedzisira manje mari iyoyo yarasika nguva nemari hazvidzokerere vamwe vanorima chaizvo asi havarime zvine pfungwa vari kuita gurumwandira kuti madomasi aiwa vatinovakidzana nawo vane purazi ine madomasi isi takutodyarawo madomasi nawo nawo madomasi hamuzive kuti vamuri kuvakidzana navo vakatotsvaga vatengi vasati vadyara madomasi kuti ndiri kuda kurima madomasi ndinozokuhodheserai madomasi aya tikadai vakatonyorerana kuti kana aibva munotiunzira akadai pazuva muchiitiitira zvakadai iwe wangoteedzera mai nhiya kana baba nhiya wangu wangu madomasi akutsvuka mumunda akuora ukaenda nawo wakutenderera pamusika vanhu vanongosvikotora mashanu mairi rori yese yakazara iye zvino izvi kuno kumusha tiri kuona kuti matapiri akaibva vanhu vakawanda vari kufamba marori akazara matapiri mota dzakazara matapiri mapotatoes kana kuti magwiri imi mune urongwa nawo here mapotatoes aya ari kukuitirai here zvakadaro nokuti takuona mamwe ari kuora rori yese inenge yakazara munhu anongouya otora tsapo yake imwe chete oenda onzi haa ndo zviriko mazuva ano vanhu vari kuti musaite chindenda itai zvinokushandirai kana muine vanhu venyu vamuri kunohodhera mapotatoes muchivatengera zvichikufambirai tinozvikurudzira zviitei mabhizimisi tinoada kana achikushandirai asi zvinoda pfungwa gurumwandira zviri kuita vamwe regai ndingoitawo dzimwe nguva zvinokurasisa dzimwe nguva zvinokurasisa kana iyo mari vamwe vari kuidya nemutwa kana ndichiti mari iri kudyiwa nemutwa iri kudyiwa nembeu handi munoziva kuti e, patsika nemagariro kana tikarima chinhu tinombosiya mbeu handiti tinosiya mbeu kuti aiwa mwaka unouya ndinoda kuzodyara zvakare mbeu iyi zvino vamwe vanokanga mbeu vobva vadya mbeu iye mvura yanaya hamusisina chokuita nekuti muri kungoteedzera vamwe imi hamuchaziva kuti vamuri kuteedzera vaya vane zvavakachengeta vamuri kuteedzera vaya vane imwe pfungwa isiri pfungwa yamuno yamuinayo imimi saka dzidziso yanga iri pakati pedu nhasi ndeyekuti kungoteedzera tisina kuisa pfungwa dzedu tisina muono tisina tariro tisina kuzvitsvaga mazuva ano kune research ka tisina kuzvitsvaga tinogona kupunzika isu tatora zvinhu zvakanaka tinogona kuwana chinhu chakanaka asi mashandisiro nemaitiro ogotirasisa naye vadiwa vatariri nevatereri munongoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya ndine urombo chiringazuva chedu chabva chatsvuka chikakwata asi hatigone kupedza chikamu chino tisina kutenda vakotsveri vedu vedande mutande vanotipa masaisai ekutandadzana nepasi rose nedande mutande zvinoendeka mazviona zvanga zvichiendeka Mike Samba Show is powered by dande mutande ngatisanganei zvakare pane chimwe chikamu panguva imwe cheteyo ndini wenyu Dr Rebecca.